Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Nhasi uno ndeke chitatu tichiuya kuzoona murume uyu anonzi Saini mushure mekunge apiswa. Kumbopiswa negwenya neacid. Asi nhasi uno kuona kwamuri kuita pahwindo apa pakandwa petrol bomb ikasvika mukati mune zvinhu zvakatsva. Iye apora nepaburire tsono. Ati iye anototenda vanhu vauya vachidzimura zvekuti nekushayikwa nekunetsa kunoita mvura autoshamisika kuti mvura yanga ichibvepi yauya nevavakidzani. Nhasi ndanga ndakarambawo mumanheru. Ndingati infact ndisandarara kuma past 11, 6 past 11 ndabuda panapa ndichienda kutoilet. Ndasangana nevanhu vakambondipisa pekutanga vachifamba nepakati pechivanze chinechi. Saka ndabva ndatovhunduka kuti ivo vakanzi kukoti pavakabhadhaswa bhero vasataure neni vasauye pamba pangu. But ndashamisika varipo ndichiva ndatopinda ndava ndatanga kurongedza zvinhu zvangu ndikati nhasi handisi kurara panapa. Saka patime yandafamba ndichibva ndafonera murume uya neheti akamira apo. Ndandikuya unorara mbamako anogara apa panext apa. Vana ndikuyazorara pamba pako izvezvi zvikanzi uya. Ndichibva ndati alright, ndibva ndapeta magumbezi angu ndaisa pacheya iyi. Saka ndaisa pacheya iyi ndibva ndati foni yangu yakazarisa iganibhodhiti. Saka ndakarara pane amwe magumbezi andasiya pametress apa. Ndopanda ndakararira chiva ndatobatwa nehope ndiri ipapo. Dhora asina mbokiwa ina ndakangokochekera cheni chete. Saka ndatozopepuka dzato past 2 to 3 parohwa nebhodhoro apa ranga rine petrol mukati. Moto ibva watongozara mubaka 1. Saka wazara mubaka 1 ndazodemba ndikadaidzira vanhu pandafuga gumbezi. Daidzira vanhu pananati gumbezi ri harisi kubatsira because pana daidzira ndakavhura musoro. Moto wangosvika kwese nekudhoko ndopa ndazotsva nzeve idzi nzeve dzandatsva. Saka ndadaidzira kudaidzira vanhu vachibva vazobuda. Vanhu vazotanga kutorova dho iro ratanga kukikwa dho iri nditori mukati nemunhu ari kika vose atopikika zvine simba rikandorova gumbo achifungidzira kuti pamwe dho rakakiwa but rasina kukiwa. Vanhu vazotanga kumhanya nemabhaketsi emvura. Nditoziva kuti nekunetsa kuriita mvura kuno kuti mvura inga ibva mbamani but vanhu vamhanya nemvura dzikadzima. Ndabatsirwa nevanhu kuti ndizotokwanisa kubuda panze but ndiri kuchema zvisingatomboizwi. Chii chamuri kuda kutaura? Muri kutaura kuti zvinhu zviri kuramba zvichiitika. Chii chamuri kuda kutaura chamuri kukumbira kumapurisa kumhuri yeZimbabwe? Kumhuri yeZimbabwe ndikukumbira kuti izvoni kana pane vanokwanisa kupindira panyaya iyi vapindira vandibatsire vanoziva kunoendwa nevanoziva mutemo. Nokuti vacho watinomhanyira tichinohwanda ikoko vanosvika futi vondiregerera vakatora vanhu vacho nhasi mangwana unoona vakufamba futi panze. Saka inini ndiri kuchema kuti dai vanhu vapindira vandibatsira kuti nyaya iende mberi. Vanhu ava vawanikwa vachibatwa vachipiwa murango wavo because varutoramba vachinishungurudza. Handichakwanisa kugara miri wese wakuita ngembada mavara nekuda kwevanhu vari kufamba vachidya sadza. Hakazi kekutanga chii chikuti kuti murambe muri munzvimbo munomu muruda kuti nyaya itange yaperere hamuna kwekuendera kuti mutize neupenyu hwenyu? Inini kuti izvoni ndirambe ndiri munzvimbo munomu nenichitira kuti koti yacho iri padhuze apa. Pandinobva panapa ndinongoenda pakoti nokuti nyaya dzacho nedzawandisa. Noti nhasi wadaidzwa pane imwe nyaya, mangwana wadaidzwa pane imwe nyaya, mangwana iyi yatatoenda nhasi ya5 pavanhu vamwe chetevo but vanenge vachivaregera nekuda kwokuti mupurisa biyawo. Saka vanenge vachimuprotekta vachimuhwandisa. Saka ndakutoona hangu kutoti handichanyasonzwisisa kuti ndotaura ndichiti kudii because iko dare repano pasi kana ratadza. Saka indakungoti hangu rekudenga ngarichitotonga. Ivo ngavachingovasiya mapurisa acho nekoti yacho ngaivaregerawo vaende ndokuti ndozvavari kuda. Havasi kuda kuti izvoni vavatonge, vada kungoti pamwe dai nane mari pamwe dai ndakatongwawo. Nekuda kwokuti handina mari saka ndisingatongeki. Paitika zvinhu izvi maendere kumapurisa hongu muri kuti hamusi kuwana rubatsiro. Asi kana pane zvaitika tinowanzodedza mapurisa. Mavadeedza here? Mapurisa vadaidzwa. Pane vanhu vatofona mapurisa atouya panapa patoya 2 stars. Ndiye atoya nemotikari mausiku. Ane mapurisa 7 iwe 8. Vakasvika vakapinda mumba vakatarisa akati nyaya inhamira mushe. Bva wanditakura vakati ucharara pana. Ndanorara kupolisi ndokandazopedzisira hope dzangu kupolisi.
ndichizomuka makuseni ndichidzoka panapa vachindipa tsamba kuti endanorapwa. Ndikati zvinobatsirei chero zvimwe mapepa zvacho zvandakarapwa paacd zvatiramba macho imomo, umboo hwacho unenge uchingourayiwa. Saka ndakutoshaya kuti ndoita sei nevanhu vakadai. So vanhu vese vamanext door ese amukuona havachakwanisa kundibatsira. Vamwe vari kutotya, vamwe vanga vaitoti musatotaura kuti ndini ndakupai mvura yekudzimisa nekuti ndingapinde panguva yakaoma. Vamwe vari kutoti ndakatotakura vamwe vanhu vakabvunzwa nemapurisa kuti maona zvichiitika, vakati hongu tatiripo tatomubatsira tisapinda mbameda akadai. Vakaenda kukoti vakanongedzerwa vari fonzi 1 2 3 4 batai vanhu ivavo. Vanhu vakavharirwa, tabuda mukoti nzoma ambitaura mukoti, but kwataifanira kuti vanhu vasungirwe mukoti, but vakazonosungirwa kuchishedhi chekutandarira kuyakwe. Vakangoswedaidzwa nzoi kuno ndima mutaura mukoti, bva waenda ne1 bva wadzoka bva watora mumwe, bva wadzoka bva watora mumwe. Saka takushaya kuti zvinorevei nokuda kwokuti mapurisa biya. Mumwe wacho andakazotuma tenantasati vanhu vari kungononyura seri zvikanzi ndaskonzi imimi mukaramba mutaurisa makatagetwa muri 4 saka munosungwa futi. Iyi plani yakatorongwa ndangokutipirai nekuda kuti ndombosvikawo ndichitora mari kumashopu kwenyu. Saka ndakutoona kuti chero vanhu vacho ipapa so mukada kudaidzira kuti ada kutaura hapana anombobvuma kutaura because vakutotya. Ukatotaura kudai so, nditori neaudio yandinayo mufoni, ukatotaura kudai so munhu anokuteera kumba kwako kuti iwe wanga uchiita zvakati nezvakati, wanga uchihwitinisa uchisungisa mwana wangu uchiita sei, saka wanga uda kuti ndiite sei. Inini ndakuwadzwa nevanhu ndochiregedza kumang'ara. Ndongofa nekuda kwokuti izvoni ndikasungisa munhu iye anga ari panyaya yacho iyeyo. Saka ndakutotya kutoti chero ndikatopiswa nemunhu wandiri kutoona kuti ndeuyu handichakwanisa kutotaura nokuti ndinoziva kuti ndinobva ndanzi unoenda pasi apa. Ndakatoudzwa kunzi uchaenda pasi apa, apa pasi apa uchakurira pasi sembambaira. Hazvina kana 2 days ndaudzwa kudaro so, but inini ndichichema ndakadai so maoko akadai. But mumwe munhu anotofara kuti unofanira kuti usaenda unomang'ara, waifanira kutorasha mhoro wamunhu iye. 25 years ndomuranga inini kunge baba wake kana kuti amai wake ini. Ndakava ndangotoona kuti miedzo nokuti nezvandinenge ndichifunga hondo dzinenzi riri mumanje handizoda kutaura ndobva ndatonyarara. Zvichireva kuti muri kuti panapa imi muri kuchema kuti mutemo wakuregererai maakufa imi muchiita zvinhu zviri pamutemo kuti mukakanganisirwa munonoripota. Hongu inini ndiri kutoita zvinhu zviri pamutemo, ndichiti kana ndikakanganisirwa ndofanira enda mapurisa ondibvunza kuti wauya here nechinhu chacho chakukwadzisa. Inini rajiti rangu here rekuti ndibvute petrol bomb ndichienda naye kumapurisa kuti ndakuwadzwa neichichi. Iko vanhu vacho nevarivo vanofanira kuuya kuzovabata vadai vanondiomesera vachinditaurira mashoko ekuti handigone kuapindura. Saka sezvavaita nhasi vangozvionera, vauya panapa vakazoona petrol bomb yakapisa rimwe 1 lita racho rari nepetrol nemajecha riri apa, vakaritakura vakaenda naro. Last time futi vakangosikotakura chigubhu chachine petrol hameno pavakachitora pamugadheni mavakachitora vakaenda nacho. Hapana kana action, vaenda ikoko. Chinondishamisa ndechekuti vanobva kunoko vakamisa simbi, vasvika iko vanomusunungura anenge achifamba aidaira foni aiti halo, achibuda panze aita sei, asi mukoti munonzi foni haibvumirwe. Iye anenge achifona ari imomo achiita sei, vachimuregedza. Apa vauya naye omugarisa pabhenji rine prison, obuda panze achifona. Oshaya kuti musungwa here kana kuti ndakunyasoshaya kuti chii chiri kuitika ipapa, kuti mari here yekushanda kana kuti mishonga here yekushanda. Saka inini handichanyasonzwisisa. Ndakutongokumbira vanobatsira kuti kana varipo vanoziva kunoendwa chaiko kumutemo, kusiri padombo raMwari, nokuti padombo raMwari ndatoona kuti hapaite. Mungatsanangura here zvinhu zvenyu imimi zvaparadzwa nemoto? Zvinhu zvangu kutaura izvezi pari izvezika nemabatikanirana andakaita zvaparadzwa zvakawanda. Zvimwe zvacho nemagumbeza atsva, matress papa ne2 foam rubber neiyo spring yatsva, hembe dzese dzaboka, machira anga ari madzira atsva, controller yebhatiri raputika, controller yatsva, solar yacho yabva yatoafectwa because moto wanga uchienda uko yabva yatofa. Saka zvinhu zvacho zvimwe zvacho zvatsva imomo zvakawanda. Zvimwe unotozoita uchiona because kutaura ipapa ndakangogara ndichitorwadziwa zvangu. Vamwe vanhu vanga vaitonditi chakati chatsva, ndasina mbobvira ndapinda, ndatozopindamo kuma10 chaiko. Tinoziva kuti dzimwe nguva vanhu ivaka vanoona nyaya dzinedzi. Chii chamuda kutaura kwavari, zvamuda zviri kubva pamwoyo penyu nezvavari kukuitai zvese izvi? Inini vanhu ava ndichitaura chokwadi pamberi paMwari, ndisimudza maoko aya kuna Mwari uyo ane zuva riri kulaita izvezvi.
chero inonzi 50 cents chaiche yekokora yavo kuti ndatoramo vasina vandipa ndisandambovatorera. Vari kundiitira utsinye vachindipisa ndirya. Ini sina kuvadyira mari yavo. Ivo varivo vane mari yangu yavakasara nayo. Mari yangu ye 2 days havana vandipa, yandakashandira 2 days, 2 weeks dzese dzandakashanda pavari havana vandipa. Vandoone chikwere changu chakatokura, but vari kundipisira $41. Saka inini handichaziva kana Mwari achiti ndakavabira ngavandipise kusvika pavanoda, handina chavo chandakatora. Kana vachindiurayi ngavandiurayi, asi handina chavo chandakadya. Ndongototenda kuti vanobatsira semafonera mamuchita vamwe vanobatsirawo. Pamwe mukauya imimi mukabva, pakauya vamwe vakabva, pakauya vamwe vakabva, pamwe nyika ingazive nokuti zviri kungoramba zvichitenderera. Ndofunga vanhu vanoverenga, pamwe vanenge vachingoti vanhu vekuseri kwedhoo ameno, but munenge muchienda nenyaya dzinobatika, but dzisingabatike ndo dzavanosvinurira maziso, dzinobatika dzacho havasvinurire maziso. Saka ndokutendai nekuuya kwamaita nekundibatsira kwamuri kuita. Iye zvino izvi nhasi uno mune kwekuenda here, kwekuti munorara? Tikuona mumba mune zvinhu zvakazara zvakatsva, imba yacho yese kuratidza kuti yakatsva, mumba makasviba. Mune kwekuenda here? Kwekuenda hangu ndinogona kutsvaga mushamwari dzinondibatsira, ndinonotsvaga kwekurara pari izvezvi. But kana handingazoramba nchirara pamba peshamwari. Magumbezi hansisina, hembe dzacho hansisina, zvasara zvacho zvese zvangoboka boka, unoshaya kuti zvinhu zvacho nesoka akatoipa.